Zvakaoma hama dzadiwa, pano paita nyaya iri kuvhundutsa former MP ari former spokesperson webato reMDC Alliance nereCitizen Coalition for Change zvekare anoitwa Advocate Fadzai Mahere obuda achitsura vanhu kuti hazvina basa kuti uri ani, nyangwe zvichinzi ndiwe unoshaura kumarali avo. Ukangopiwa chikafu and chips nevene usabata. It doesn't matter kuti une nzara yakaita sei, siya. Thank me later. Ndo mashoko ari kubuda ari kutaurwa pano naAdvocate Fadzai Mahere kuti kana zvichinge zvangoita please wapfura neko, waita mistake yekunzi wapfura neko, pamwe ndiwe unoshaura kana kuti iwewe ndiwe ani kumarali kwavo ikoko, usadya chikafu chinobikwa kumarali kana kuti chikafu chinouya machips avo nemachikeni avo, musabata zvenyu ende muchazonditenda nekufamba kwenguva. Ndo mashoko echenjedzo ari kubva kuna Advocate Fadzai Mahere. Kusazivawo kuti zviri kurevei vana veZimbabwe, asi tinozviziva munazvo zvakawanda zvekutaura. Tiudzei mucomment section kana mapedza kulaika.